Makadi tete Joyi, inini nonziwo Linda Mugabe, ndiri kuno kuBhindura. Ndine mwana wandinayo, ndangofunga tete Joyi munogona kutibatsirawo, ndomboona muchibatsirawo vamwe vakawanda, muchimbobatsirawo vanhu vakawanda pasituation yakaitawo seyatiri kusanganawo nayo. Ndine mwana wandangosanganawo naye uyu, ndikaona sekuti anoda help yenyu, munogonawo kumubatsira. Pane mwana anonzi Tino, uyu ari pasaidi pangu uyu. Tino akaremara, Tino haanzwi, haagoni kutaura, maoko ake akaremara, makumbo ake haagoni kufamba zvakanyatsonaka, wakufamba kunge munhu ari kudzidzira. Saka panoda help yenyu. Ndabva ndataona mai vake ndikavataura navo. Panotoratidza kutoti mai vachoniwo pachavo vanototambura, munotoraramawo nezvekuita zvemaricho, kutararamisa. Havasi kukwanisa kuendesa mwana kuchikoro, anotodai special school. Saka special school yachoni iri kure nekwavanogara, kunotoda transport kuti vaende ikoko. Saka uyu ndiye Tino wacho uyu wamuri kuona uyu, ndiye Tino wacho iyeyu uyu. Ava ndo amai vaTino. Ava amai vaTino, makadi yenyu zvosimba. Zvakafamba sei pana Tino urema hwake uyu? Tino ndoti ndakamubereka mune zvakanaka. Akwanisa 3 months ekuberekwa, ndipakatanga musoro wake wanga usiri panzvimbo, uchitanga kurerekera masaidhi yese. Taurisai. Tino ndakamubereka ane mune zvakanaka, nane manzwa dzakakwana. Akwanisa 3 months ekuberekwa, Tino akabva atanga kurereka musoro wake uchingoenda masaidhi ese, wanga usingamire panzvimbo imwe chete. Zvadaro ndakabva ndatanga kuenda naye kuchipatara. Chipatara akandichizvoni akatanga kumubetsera kuma-exercise achimubetsera kuti sipo ake unyatsodzoka panzvimbo. Wadzoka panzvimbo akasimba kugara, ane 2 years dzekuberekwa. Akatanga kugwesha hana kukambira, akaita kugwesha ne4 years dzekuberekwa. Akazosumuka kufamba ane 7 years, pakasumuka kutanga kufamba, kutaura hataure. Kufamba kwacho anofamba akabhendesa makumbo, nekufamba kwaanoita maoko yake habati. Iye zvino kubva ari mucheche kusvika iye zvino 11 ndinoita kuudzisa maoko yake hakwanisi kunonga chikafu achidya. Saka motomudyisa? Ndotomudyisa. Ropa rakamira ndoita naye. Sezvamunonzwawo amai vaTino, Tino haagoni kudya ega, maoko ake muri kumaona zvaakaita. Ndozvakaita maoko aTino, haagoni kudya. Kufamba kwachoni ndezvekutoita zvekumunhu ari kudzidzira. Apa ava ne11 years, haataure, haagoni. Achitoenda kutoilet anoda kutobatsirwa kubvisa bhurugwa because maoko ake haagoni kubata. Ndo situation iri pana Tino iyi. Akatotarisa maoko ake akakokonyara. Ndo zvakaita Tino. Handiziviwo kuti ndosimboona muchibatsirawo vamwe vanhu vakawanda, nangotiwo pamwe munogonawo kubatsirawo naTino naamai vake. Amai vacho vanotorarama zvekuita zvemaricho. Apa ndo pamba panogara amai Tino, but hapasi pavo, vanotongorojawo pamba ipapa. Ndo panogara amai Tino, ndomukicheni mamai Tino imomu. Ndatenda.